Ndinonzi Musa Shinamora. Zvakaitwa ndezvekuti nezuro manheru pane murume waLucy akauya nezuro nemakapenda akauya nawo. Saka vakauya ndobva kugadzira dhoo, vaigadzira mahandles aya nemumahinji mamakafona. Saka auya naLucy uya akasvika, apa naLucy neshamwari yake neboyfriend yaLucy vakauya ndokubva vapinda munomu. Murume waLucy ndokubva adzokera kwaakaenda, ndokubva afonera Lucy achiti Lucy ndouya ere nechingwa nenyama. Lucy ndokubva ati no, regera kuya nezvinhu izvozvo, rega kuya usai hako nechingwa. Saka time yakafonera Lucy, shamwari yaLucy yaibika iri apa, Lucy ndokubva abuda nefoni ari apa achitaura, vanga ambotanga kuenda kugeza ndobva abuda achipinda. Saka time yaakati achibuda ndokubva asangana naGweja uya panzao. Gweja ndokubva apinda munomu, achipinda akasvika ndokubva adhonza musoja uya apa, soja uya ndokubva adonhera akambaira panapa nebanga, akambaira pakati pemusoro panapa, ndokubva arara apa. Gweja uya chakatanga kuita, akatanga kuchema achiti panapa hapana varume ere, ndibatsireiwo mwana wangu, panapa hapana vanhu vechirume ere vanodibatsirawo. Akatanga kuridza mhere ari apa. Ndo time ndakabva ndabuda, dhoo rangu ndeirero number 2. Munhu akatanga kubuda, ndakabuda bva ndamira apa, ndobva ndanokera veumo vakazobudawo. Asi abuda mukadzi wangu akaendobva apfugama apa, iye abaya munhu akabva atiza, ndobva enda kuseri achiteera musikana anga atiza. Lucy anga atobuda atotiza. Saka time yaakati achipinda kwakuya abaya, mushure mekunge abaya munhu handisi, akabva azodzoka mukadzi wangu apa akutoti aba munini mukabva maurayiwa munhu ndiripo ere. Apo anga abaya pamusoro apa pekutanga. Mukadzi wangu asati apedza kutaura ndopakati handinoda kuti nyatsobudisa umbo hwakakwana kumapurisa, ndokubva adaiso nebanga, anga akabata banga rakaita kudaiso, ndopakabaya musoja uya apa, akabva amubaya pasaidi panapa, ndopakabva anyarara ari apa. Chaakatanga kuzodedzera akati ndinokumbirawo mvura yekunwa, hapana akakwanisa kumupa mvura. Ndopatakazofonera mapurisa, mapurisa ndokubva vauya, zvadziri kuma12. Mapurisa pavakauya, ambulenzi yakazononoka kuuya, yakauya after 1 hour, ndokubva vazotakura munhu anga atonyarara apa, akakwanisa kutaura zita rake, ndobva vamutora ndobva vaenda naye panze apa, ndobva vamutora ndobva vazoenda naye kuhospital. Saka iye wacho mushure mekunge abaya munhu akazoenda kuchikomo, mapurisa kwakutaura kuti andabaya munhu neshoko. Saka mapurisa vemahendra vanga vari kuMount Rise Mzasumu, ndobva vafonera nekuchikomo kuti pane munhu abaya munhu uya amubaya nebanga, iye anga ati 4. Ndobva vatonzi chibatai munhu mudhara uya kuchikomo, ndopakabva abatwa. Mapurisa ndobva vazoenda ndobva vanomuona ariko. Saka paazoyamba kusena akarutaura nyaya yekuti anzi banga akarirasira pasi, banga harina kuita sei, banga harina kurasikira panapa. Ndozvakaitika. Problem yaita kuti munhu afe apa pakanyanya kubaya, ndokuti akanyanya kubleedha zvakanyanya apa. Apa baba munhu ndo ndazoshanda nawo kuzocleana ropa apa, panapa pakatozara ropa pese apa, rimukati wazokwanisa kucleaneka. Saka iye achitaura nyaya yakanga ari kuti ndiye akatenga property yese iri munomu. Ndonyaya weGanasi kutosvika panapa, kutotanga kutosvika nezuro asati ambomuona ende panapa. Iye achitaura ari kuti haana mazuva achidanana naGanasi, nomataurirana achiita Lucy wacho. Ine ndodzi ndaimadziva. Ndinogara naLucy. Tigara naLucy, Lucy haana kugara nguva yakareba zvake agara panapa. Lucy anenge ane 2 months here, 2 months, 3 months achigara panapa. Saka Lucy ndaiziva achidanana nemurume wake Gweja. Ndiye murume wandinoziva ari kudanana naye. Ndiye murume waiuya pano. Ndiye murume wati achitongoziva ari murume wake wanga achigara naye panapa. Saka zvadaro sezvozvo Lucy aingofambidzana nemurume wake zvakanaka mukugara zvakanaka. Saka isakazoshamisikawo nezuro murume akuzouya panapa manheru. Asi kuya kwakaita manheru akauya sanga tatorara zvema 11 to 12. Ndobva akasvika pano murume wake. Asvika murume wake takangoti vanhu varipindawo mumba mawo, hatina kumbotoziva kuti zviri kuitika. Vanhu vakatanga kunetsana mumba mawo imo maruta noise, tikangoti ndezvemudzimba, zvirisu kudzimba dzedu tinonetsana, hatina kukwanisa kubuda, takambosiya vari kunetsanawo. Vanetsana kudaro, pane chinguva vanetsana, ndobva takazobuda panze. Murume wangu ndiye akatanga kubuda. Abuda panze, murume wangu aona, akaona kuti situation murume uyu ari panze ari kutotyisa. Ndobva adzoka mukati. Because murume wangu akazobuda, uyu nyakurohwa akutochema. Akuti akukumbira Yehova ndibatsirewo vakomana, ndakufa ndibatsirewo. Murume wangu akabva adzokera mukati. Ndobva atonditi uri kuendepi uri kufa, munhu akabata banga. Asi ndakazvipa ushingi.
semunhu akanga akurwadziwa nemunhu waidemba wachichiva, ndibatsirewo wanwe. Ndakaswebera padhuze nabamunini ndikati, bamunini mungabva madaro here bamunini kani muregerere muri kumuuraya munhu ndakatarisa here. Akabva amubaya nebanga ndakatarisa apa akandotomuuraya ndapedza ndokubva ndaenda kumapurisa. Saka zvinhu zvakazvibata zvakandirwadza ndichiona munhu achitorohwa ndakatarisa. Apedza kudaro bamunini vakabva vatobuda vatongomusiya akati rabada baba kubva vabuda kubva vatoenda havo vakati ndakutoenda ndega kumapurisa. Lucy anonzi Lusana. Lucy senhama yake hatisati tagarisana naye nguva yakare. Lucy Saunyama. Uyu Gweja uyu munhu atori nemhuri yake. Musoja tinatombobvira tatombomuona pano yaito very first day kutomuona usiku hwo zvekuti kana vision yake hatitorina because munhu takatoona panguva yekutotambudzika iyoyo. Aiwa. So ichi chidzidzo chekuti zvinhu zvakaoma vanhu vechirume kana vakadzi kana tichiita zvinhu zvakadai ngatitange tafunga hazvisi zvinhu zvakanaka kuti murume urosvika pakuchekwa chekwa nebanga usina kana kupfeka musoro pegirlfriend. Chinhu chandadzidza zvandirwadza zvandibata kana nanhasi hana yangu ichiri kurova nekuona zvinhu zvakadaro. Ndasati ndambozviona ichiri kurova hana yangu. Anga asitorina kana pendi kana chini anga asina. So mukupinda umu akapinda zvenharo here kana kuti Lucy akavhura door? Tanga tarara isusu chatakazongonzwa inoise ndobva tatombosiyana nazvo tikati vanhu vari mumba mavo zvavo. Kuzotobuda kwatazoita kutozobuda uyu watodini atova panze akatoti rabada atova panze anga akutokumbirawo help. Saka musoro anga akawanda akatohwa musoro neapa ndo pakazobayiwa inini pa1 pandaka ndichiona ndo apa. Pamwe pacho vanga vatonetsana watodhemedzana mumba imomo. Uye Gweja airatidza kuti akakuwara, anga akakuwara. Hatina patambona paakakuwara. Anyway, anotombobvira azosiya vanoita kuti angosvika chingodhunzwa padhuku. Zvakashara zvekuti aidotema nebadza rakunyekwa.